hakuna magetonis takutanga kutotapura mvura hakuna mapublic toilets hakuna masewage ongoramba achitukutaka. Tinoda kukurukura nemapoliticians neve civil society kuti tinzwe kuti chii chiri kunyatsoitika panyaya yevoters roll radai kunetsera. Vamwe ndo vanoti vakaripiwa, vamwe ndo vasati vatomboribata, vamwe ndo vanofungidzirwa kuti vanaro ivo vasina. Saka rega tikurukure navo tinzwe kuti vanoti kudii nenyaya yevoters roll. Mr. Timba makadi zvenyu? Tiraiti makadi. I was still afara. Ndandoda kubvunza kuti maka receiver wo voters roll here nini? Voters roll at such tapio. Okay. Ndakaenda kuzeki kuti tipiwe roro kanza chimbotanga mafila form na mafila form ya motora roro yenu in 48 hours. Form rechi? Form ndere kuti unofila kuti uri kudei wotaura kuti zita rako ndiwani kuda national roro here kana kuti uri kuda constituency and or ward roro. Okay. Yeah, UK embassy yaka receiver for Tasro. Mima muna muno tio kudi nazo. Paka tu umeipa, nukuti wakari wegu UK, ma British, a vote muno. Isu ndisuno vota muno. Saka priority kupa role, enge fanongi iri. Ni wano participate in election mba. Not one kuzubenyika. Kana mazoripiwa voters roll chairman wezeki vakati kana makaona ma problems amaona makaona zvandina kufarira zvinozozviongorora after my elections imi munotiwo kudini ipapo? Twitter na mai chigumba panyaya iyo zvachose. Vakati iyo election rinokwanisa kungostopwa neearthquake chete andwira nawo zvakare pane zvinhu zviviri zvinokwanisa kustopa election kunze kweearthquake. Chekutanga mai chigumba ireferee vemutambo handiti kune vatinoti vatambi kumutambo iwo. Kana vatambi vakati iwo havachada mutambo mutambo hauitike referee anogona kupinda hake mugiraundi asi musina vatambi. Chechipiri vanhu vezimbabwe vaneta handiti tine makore 5 zeke chiziva kuti uchange kuchidiwa roo na 2018. Handiti tasvika 5 years later havana kuisa chi roli iro pai pa table. Atitendera nazvo izvozvo. Vanhu vezimbabwe kana vachinge vatsamwa vachiti zvatakataura kunzi zviitwe zvazvina kuitwa vanokwanisa kustopa zvakare election iro. So voters roll kana muchinge mazoripiwa chamunenge muchinyatsotarisa chii rakakosherei? Election race handiti rinotenderera panyaya yevoters roll nekuti kuti paite election panofanira kunge paine mavoters. Saka iwewe ungaende kuelection see usingazive kuti vari kunovhota ndiani. Kana usingazive vari kunovhota unonokampeina kunani. Saka voters roll runokosha nekuti vanhu vari pavoters roll ndo vanhu vanokovhotera. Kana usingavazive uchavhoterwa nani. Hapasina election. Then chimwe chinhu chatiri kutarisira mutemo wedu wewakuti electoral act handiti voters roll redu raabvr which means raabiometric voters roll. Saka mangwana pandichaendawo handiti ndikunokumbira zvinhu zviviri. Chekutanga ndoda kuti ndione biometric voters roll because ndoriri mutemo. Handiti chechipiri ndichazoda rimwe randinoti electronic roll riri searchable ni analyzable. Voters roll takaona copy yedu mazuva maviri apfuura ya. Saka taanaro ku ZESN. Ya pane ma opposition party vari kuti nanhasi havasati vane voters roll chii chingave chiri kudelaya kuti vanonoke kupiwa? Tiri kungonzwawo kudaro kuti pane vamwe vasati vawana kunyanyanya vema political parties asi hatisi kuziva kuti what is the reason. Handidi kuti ndinyanya kuspeculata on behalf of ZEC kuti sei iri kunonoka kuvapa. Kune zvikonzero zvizhinji dzimwe nguva unogona kunge wakanonoka kuendako saka Q unonge wakujoina Q kumashure. Asi isusu takanga tiripo musi wemande takakwanisa kuona kopi yedu.
Okay. Kune vamwe vari kufamba marume ari kufamba pa social media kuti so far vamwe vakawana vakona hapana ma faces evanhu, hapana ma photo. Vamwe kuti hapana ma ID number chii chaizvo cause pa vanhu pavakasubmit, vakasubmit information yakakwana. So chingava chii chekuita kuti zvi information ibude yakashota kudaro. Chandingataura nechekuti isu copy yatakawana, electronic copy yatakawana ye voters roll. Zvechokwadi haina mapicture. Ine zvimwe zvese izvi asi haina mapictures evanhu. Ini pandakanoyo inspector voters roll, physical copy pa polling station, ndakaona madetails angu zvese ne picture yangu irimo. Zvino kana pa CD pasisina picture, tinozotadza kunzwisisa kuti sei. Saka ZEC inofanira kuti inyatsotsanangura kuti chiri kuita kuti electronic copy inge inosiyana ne physical copy ataka inspector the chipi. Tsananguzo yatapuwa ndeyekuti kunyangwe zvazvo copy yatakapuwa, electronic copy yatakapuwa isina mapicture, asi voters roll ichange ichishandiswa musi weelection inenge ine mapicture. Saka tsananguzo iripo inodiwa kuitwa neZEC ndeyekuti ko ari kushayikwa sei mapicture iwawo mu electronic voters roll. UK Embassy yakatowana voters roll kudhara. Then vamwe muno mu avatori na vatoziva kuti rakamira sei. So imimi seZESN munotiwo kudini ipapo? Isu seZESN tinoti zvakakosha kuti vatambi vebhora varivo vange vari ivo vanotanga kuwana mauniform acho ekutambisa. Zvino kana voters roll yakatanga kuonekwa newe kunze kwenyika, isu vari muno mapolitical parties vari kutamba mutambo wacho nema observers akaita sana ZESN vachanga vachiobserva maelections wacho, hationi chiri chinhu chakanaka. ZEC yaifanira kunge yakatanga yatarisa muno mukati menyika, yapa mastakeholders ari munyika isati yapa mastakeholders ekunze kwenyika. Okay. Chairperson weZEC vakati zvabuda zvamaona zvakaitika pa voters roll izvozvo, kunyange pane ma mistakes, kunyange pakaita sei, tinozozviona after my elections. Munotiwo kudini ipapo, pakamira sei? Dambudziko redu rinenge riripondoro kuti izvo kana ma mistakes ari muvoters roll ari ma mistakes akaomarara ari serious, munhu anogona kuzovhota here? Ndo dambudziko guru ratinaro. Vakati pasinangudzo yekuti kunyange mune mistake ino voters roll, taona picture ino voters roll yakasiyana nemunhu ari kuya muvoters roll. Munhu iye taona chitupa chake anogona kuvhota. Ndo tsananguzo dzatinge tichida kuti tizive, nokuti zvatiri kutyira ndezvokuti kana pane matambudziko akanyanya kana machallenges akanyanya ari muvoters roll, kune vanogona kuzotadza kuvhota pamusana penyaya iyoyo. Saka isu semaobservers tinoti iyi nyaya yakakosha zvikuru, inofanira kutariswa zvakanaka neZimbabwe election neZEC. Okay. Ne zviri kuitika izvi kunonoka kukupiwa vamwe mavoters roll, ma elections edu achange ari free and fair. Semaobservers tinotarisa, tinoongorora kuti sarudzo dziri kufamba sei. Pane zvakawanda zvatinotarisa zvinosanganisira voters roll, zvinosanganisirawo environment inoitwa maelections acho, uyezve zvinosanganisira kuti macandidates apuwa mukana wakakwana here kana kuti wakafanana here wokuti vakwanise kukampeina for maelections. Saka pane zvizhinji zvatinotarisa, kwete chinhu chimwe chete chete. Hatigone kuti nokuti voters roll ranonoka saka maelections anenge asiri free and fair. Tinomirira kuti tione kuti twese zvatinotarisa twabuda zvakanaka here kana twabuda zvakashata. Ndo tinozotibatsira isusu kuti kwanise kuti tiite assessment pokupedzisira ipapo election yapera, kuti election yedu yanga iri free and fair here. Tozonyora ripoti yedu yatinozotumidza kuZEC tichivaudzawo zvakare kuti ndo maonero edu ekufambiswa kwakaitwa sarudze, uyezve izvi ndo zvatinorekomenda kuti maelections achatevera afambe akaita, kuitira kuti tisazosangana nematambudziko atasangana nawo muelection inenge yapfuura iyoyo. Voters roll mati mariwanawo here? Nezuro takazopiwa ene electronic copy voters roll. Ine hanisani ndatarisa angu kuti rakamira sei, asi vanhu vekuofisi vekuNCA vakati ivo harinyatsooneka zvakanaka, kuti mazita arimo haasiri mualphabetic order, vaitonetseka kuti vatsvage mazita imomo. Asi takapiwa
electronic copy nezuru. But voters role yaifana unge yakapiwa vanhu tisati svika pa nomination. Not just by nomination, president paaka simuka achita akuita my election, paanesa proclamation yema elections. Anofana kuzvita chete kana akuziva kuti mavoters akaregistwa uye paane voters role. Saka zvakakanganisika munhu akatanga kukanganisa ndi president munangagwa vakangomhanya kuisa date re-election vasati vaona kuti vaane voters role. Taifana kutanga kubuda voters role, president vozoita proclaim ma date echi ema election, and then munhu wese asati aenda kunoita candidate aifanira kuona zita rake ririmo here muvoters role, kwete zvokufungidzira kuti ndiri muchi ndiri muvoters role. UK embassy yakatopiwa voters role kudhara, mamwe mapolitical parties emuno maisati apiwa, munotiwo kudina izvozvo? Kana iri chokwadi chekuti kune vakapiwa voters role before yapiwa vanhu veZimbabwe kukanganisa, azvitombori pamutemo. Mutemo unoti voters role inopiwa vanhu vemuZimbabwe. Yapiwa vanhu vemuZimbabwe, vamwewo mamembers of the public ndo vanozonobhadhara mari kuti vapiwe voters role. Asi unobhadhara mari kunge watoziva kuti riri kwaunge unotenge chinhu chisiri chi, kuti vati kana veembassy vakanopiwa voters role vanga vatotaurirwa nemunhu ari kuzeki kuti uyai mudi mubvise mari. Izvo zvinenge zvakashata. Person wezek vakati mamistakes kana zvamunenge maona zvamusinofarira pavoters role tinozozvidiscuss after my elections. Amenoti munotiwo kudine ipapo? Ndoda kuti nditsanangure kuti chairperson wezek vanenge vari kusanganisa kuti ndijudge nekuti ndichairperson. Ndizvo zvakasiyana kuti uite chairperson wezek unofanira kunge uri judge kana munhu akamboita judge, asi kana wapa chigaro ipapo hauiti sekunge uri kutonga mhosva uri kuti ndi. Saka zvisi pamutemo, election haina kunzi naMwari ndikwa musi wa 30 July. Pamutemo wenyika inokwanisa kuitwa kusvika musi wa 22 August. Saka kana paine zvinhu zvakakanganisika muvoters role, pane mukana wekuti date reelection rimuvwe as long as risingadariki musi wa 22 August, which is another 2-3 weeks. Saka zvese zvatiri kuona muvoters zvinogadzirika nekuextenda nguva yekuti election izoitwa zvakanaka. Ii pfungwa yekuti motomirira kuzoenda kumakoti haisi pfungwa yakanaka uye kukanganisa ikoko. The way forward, way forward ndeyekuti demand kuti voters role riitwe zvakanaka, election yomuvwa kuenda kudate re 3 weeks ahead rinobvumidzwa muconstitution. Chatisingakwanisi kuita uchekuti hakuna election, asi tikati toda kumuvha election ibvuye musi wa 30 July iende kunana 20 August, kuitira kuti pa period iyi yatinenge tawana izvezvi izvi kubva nhasi kusvika patinozoti elections kuemura, voters role inenge ragadzirwa zvakanaka. Ndozvatoda kuti zviitwe izvozvo. Okay. Nezviri kuitika izvi kuti vamwe vanopiwa mavoters role vamwe havasati vanawo, do you think kuti maelections anenge ari free and fair? Vakasagadzirisa nyaya yevoters role, maelections haiti free and fair. Already patatowa izvezvi patowanika unfairness kakauya panyaya ye kuti mamwe manhu vaida kunominatwa vakatadza kunominatwa nokuti vanhu vavo vakanzwa vasi muvoters role. Ini nebato renca tiri nevanhu mamembers edu atoida kuti aite mamembers of parliament vakatorambidzwa kuita mamembers nekuti mazita tanga takafila pamanomination form akazoonekwa kunzi haasi muvoters role. Asi mapati akakura kura vane vanhu vakatowanda kudhara vane mamembers havana kunetseka nekuona vanhu 5 nekuti vatori nemakomiti atori nevanhu 5 kudhara vavanotoziva kuti vari pavoters role. Asi mapati madiki aya akaona dambudziko rakakura, saka already ipapo patowane an unfairness yatovapo kare. Mazvinzwira, vanhu vari kuchema chema nenyaya yevoters role. Vamwe ndo vari kuti harina mapictures, vamwe vari kuti harina maadresi, harina nhamba dzezvitupa. Apa election yauda kutosvika. Gonyeti reporting for Bustop TV News out.